Asi kamira timbotaurirana chokwadi hama yangu. Moyo wako iwe wakatozara nekunetswa izvezvi. Une BP kuti uchaitei mukorona, mari ndichaiwanepi, asi imbomiraka. Nguva yako iwe instead yekuti uweste uchiwara, uri kuishandisei. Aiwa, tarisa kuno, usatarise umwe, tarisa kuno iwewe. Uri kuwesta nguva yako uchiitei. Sei usiri kunzwa Kristu ari pamusiwo achigogodza. Haunzwe here ari kukunyengera. Aiwaka, mira kufoshorera umwe. Iwewe pauri kupambadza nguva uchitsvaka upfumi, sei uri kupambadza nguva usina nguva yaJesu iwe? Hauoni here kuti uri kuwesta nguva? Tarisa nguva haiwaniki zvakare. Haugoni kudzora nguva, asi iwe uri kuipambadza. Iwe ndiwo uri kutotsvaka mari uchitsvaka zvese. Sei usiri kumbomira? Ndiri kutaura newe iwewe. Sei usiri kugara pasi wofunganya pamusoro peramangwana rako? Hauoni here kuti upenyu hwako kwauri kuenda hakuna upenyu? Aiwaka, tarisaka, kana Kristu akakufira iwe, kana denga rakaona zvakafanira kuti rikupe mwanakomana iye oga, aiwaka, iwe wadii wambopambadza nguva mukuita basa raJesu. Tarisa uone, ezvinezvi foni yako ikarira, aiwa yako iwe yawakatobata mumaoko ikarira, zvaJesu unomboisa pasaidi. Aiwa, kamira, imbomira kuzvifadzaka nekutsvaka rufaro neupfumi, nekuti ndizvo zvinoda moyo wako. Patichinzwaka Jesu ari kutsvaka moyo wako iwewe, nekuti haangasii denga kuti atsvake iwewe, iwe otsvaka upfumi nerufaro. Aiwaka, yanguva yekuti umbomira kuzvifadza utsvake Jesu. Tarisa oni, wakatakura zvenhando, BP, stress, depression. It's because hauna nzvimbo yaJesu. Dai watendera Jesu apinda mumoyo, aibvisa stress, aibvisa depression, okupa muchero uri pana Galatians 5:22. Pati muchero hauna, kana musumba hauna. Nei, nekuti hauna nguva yaJesu. Aiwaka, yanguva yekuti unatsoziya uite nekuwana nguva yaJesu, nekuti vanakomana vaIsaka vaiwerenga nguva. Ko iwe haungawerengiwo nguva here?